session, CJ ting for this session. Are you relax? Anyamo yacho yakandisunga yakanditinya kuta kundisiya inini ndisina kana bande kunfasa kwechipeniti ayo sekeza da check master right Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa teki neni yaudi kundisiyai. Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa tsomu neni yaudi kundisiyai. Namo kusvika rindi chichema Yeshua una tsitsi une moyo wakaoma kunge muti. Zvinhu zvangu zvese ini zvingori pataiti ndoenda pachosa ndasvika ipapo hanzi no craft hauna pasipoti pasimu pana iti hanzi uri wemasiti hauna digiri Mwari dai mapindira. Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa teki neni yaudi kundisiyai. Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa tsomu neni yaudi kundisiyai. Ndiudze uchandiregari kana nemabhebhi haachalaike hanzi CJ ting sehaana mbatya saka takumuchamba kuita kunge datya but Mwari ndichaerekana ndatya ekuti zvichapera ri handidi kunonga ini mumabhini zvakanaka ndozvidawo moyo wangu unondirwadza. Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa teki neni yaudi kundisiyai. Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa tsomu neni yaudi kundisiyai. Namo kusvika rindi chichema Yeshua una tsitsi une moyo wakaoma kunge muti. Zvinhu zvangu zvese ini zvingori pataiti ndoenda pachosa ndasvika ipapo hanzi no craft hauna pasipoti pasimu pana iti hanzi uri wemasiti hauna digiri Mwari dai mapindira. Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa teki neni yaudi kundisiyai. Namo unondishungurudza une utsinye uya wekwa Goliati yei kundibaya nevakatwa tsomu neni yaudi kundisiyai.